dambo kubvunza uchimomira kani wapedzera kudya chocolate ri chocolate gara up chocolate how is it? Iwe mdana watu kapedza kudya chocolate. 20 years South Africa. All right, ice cream. Wapedza kudya ice cream rini? Aiwa, apa kijoki varume apa. Musashemezeni. Wapedza kudya ice cream rini? Ice cream wakumwa kula rini? Ice cream aiwa iyo iyi. Ino Sheckom. Sheckom. White. Sheckom. Ai, white. Sheckom. Sheckom. Chimota wakapedza. Yakadonyogwa ndimagame. Iyo watu wakapedza kudya ice cream rini uri pakati? 2012. Iyo mdara ice cream. Ice cream ini nyamwe ndi mari andinayo. Haisi ice cream here. Ai idoro randakatotenga. Ichi. Iri doro racho. Ai. Marura. Ndori? Amarula. Ndoro ndakatenga. Tamzai. Amalura. Okay. Unondo ama. Aiwa kwasika vamwe. Sibo wabvunza. Ko wakapedza kuchitengera ndau iri nyowani. Kune makadini. Vaguma rini? Kuguma. Kutenga vakapedzera kutenga. Sekurowezwamo. Utakuita izvi. Kumisira. Pindai mudhara. Uyai kuno. Kudhara ndi. Chikama nechikama. Kwai makatoguma rini? Kwai pamakapedzera nyaya iyo. Ipapalazi. Zviri kujenga nyaya kai. Iyo mdhara watu wakapedza kutenga ndau iri. Ziri kudii? Ndakwakwani. Chikamba ari kupi? Ndakawanda. Chikamba. Mdhara. Mamuri kubira. Baba, mamuri kubira. Aiwa. Iyo mdhara. Mapedza kudya ice cream rini? Kudya ice cream. Ice cream. Ice cream ndakaikumisira Gweja achiri mupe ndave ne5 years something. Kudhara? 5 years. Gweja achiri kurarama. Tishanda tese kugweru Gweja. Ndo wakapedza kudya ice cream. Ndiko ndakapedzera kwatakarangana. No right. Kugweru. Ko chocolate. Ndezvapedzera kudhara inini zvanditoro nesadza chete. Hamuna bata mafuta. Sweet yani. Hamuna bata mafuta kana imwe china hamuna basi mungoda doro chete. Tea, flour and ndakala yo. Izvi zvemachirungurungu ndakapedzera kudhara kuchidya. Ko chicken ini. Ya chicken broiler. Aiwa. Chicken ini yemutaundi. Ndakapedzera kudhara kudya. Right. Atidirere karapera. Ko kuzvitengera andau. Mapedza kuzvitengera andau iri. Nyowani. Mushopu. Andau yekupfeka. Andau ya. Mapedzera rini? Ndakarova mari kumaini last month ndikatenga angaitswa. Yeah. Nevesi. Negwani is my head. Yeah. Saka muchirinya. Azimezi ndinoreka. Una Coca-Cola Fanta. Hamuna basa nazvo. Handina basa nazvo. Doro ndiro rinoita zvinhu zvifambi. Rinondivharira zvimwe. Aiwa maita basa.